nemurume kozi ndakatomutorera umwe munhu anozongonditorerwawo ka. Anzi kandiro kanoenda kunobva kamwe. Imakatorera munhu nemumwe munotorerwawo. Zviri sei madzibaba? Wakoma makasimba. Hai tiripo. Ndiri kurangarira munguva yapfuura madzibaba makatidedzera nyaya yenyu yekubatwa kwamakaita nemukadzi wemunhu. Muzuva ranhasi tafambira ipi madzibaba, matidedzerei nhasi? Okay, ndingangoti last time ndinouya makamboita mainterview meno matatu. So nyaya yakaitika ndeyekuti paya pandani ndiri kutsvaga mukadzi wemunhu ari serious. Kana pane mukadzi wemunhu akare aripo anokwanisa kurarama neni akati tsvukeiwo ane bhodhi yakanakawo, mukadzi akanakawo, angori nemurume chero anoenda kubasa chero asingaendi kana kubasa, zvokuti ndinovimbisa mhuri yeZimbabwe kuti ndikadana nemukadzi wemunhu iye musi waanobatwa iye tikabatwa futi tiri tese, uye handichatsvaga mukadzi wemunhu ari serious. Ndakazowanawo andakawana umwe mukadzi wemunhu, so pandatorana naye pandatangawo futi kugara naye. Saka munaye izvezvi here? Ya ndiyo andiri kugara naye. So dambudziko raapa nderekuti mukadzi uyu anenge ari kupota achimbodzoka manje kune murume uya wandakamutorera. So ndopaane dambudziko manje, so anenge ari kundihurira ndochokwadi. Dambudziko rari chii manje madzibaba? Mukadzi uyu manje ndakamutora ari mukadzi wemunhu. So ndamutora pane murume wake anenge ari kudzokerana futi wachirara wese. Saka imi makurwadziwa kana kuti maane jealousy oro makurwadziwa nazvo, asi makamutorera munhu kamadzibaba? Izvi zvaasisiri mukadzi wemunhu manje, mukadzi wangu manje, so but ari kudzokera kuya manje ndo nyaya yakunetsa. Makamutorerawo munhu kamukadzi wenyu, saka munotorerwawo kamadzibaba, musarwadziwe. Ipapo manje ndopakunetsa manje, ndopo saka ndakushedza kunoku ndichikumbirawo rubatsiro. Ndaikumbirawo kana kuti iye murume uya ane mukadzi wandakamborara naye ndikanamirira uya kudai aikwanisawo kuteerera kana vhidhiyo rangu, andibatsirewo andipewo kana nhamba dzemunhu dzasekuru vacho wakagadzira vacho vanogadzira kuti vanhu vanamirira. Makuda kugadzirawo mukadzi wenyu manje? Ndononge ndo zvinoshanda kozi ndambotraya kutsiura zvese hanzi ari kundihurira. Hanzi itira vamwe zvaunoda kuitirwa. Imi makatorera munhu mukadzi wake kamadzibaba, makutorerwawo ichipenzi ndo zvamunoda kuitirwawo kamadzibaba, musarwadziwe zvokusvika pakudaro. Inini ndakatsvaga munhu ndavimbisa kuti ndisadzikise zvatanga takaronga nemukadzi wemunhu wekutanga. So ndikati ndikaona mukadzi wemunhu ari serious ndinomutora, handichamurasisi. Ndiri kuona izvezvi madzibaba mani mukuende zvesowe makasiya here? Chii chiri kuitika madzibaba muupenyu hwenyu chezvo? Zvechechi ndakasiya, ndingangoti vanhu vanga vasingachanditevere vose pandakabuda nelast video riya, so ndakuita zvekuimba. Vava kuchikatorerwa vakadzi vavo? Singazozivo zvangu, asi muri kuona kuti makauraya zita nebasa renyu madzibaba, makarasikirwa nezvakawanda madzibaba. Ndakuita zvekuimba. Makuita zvekuimba? Au chibhondudzewo tu mahiti enyu kana masongo enyu amakaimba madzibaba? Ndingangoti zvaizvo zvandina hangu mahiti, asi ndine songo yandikugadzira ndiri kutarisira kuti ikafamba zvakanaka ndaida kuti nditaure navatinashe mutarisi wandibatsirewo. Inonzi chii songo yenyu? Songo iyi inonzi tsoka dzedu. Tsoka dzedu? Chimbotipa chifreestyle mbichana tinzwe. Okay, isongo ndiye marasta nditi. Okay, so isusu chichemo chatinacho ndeinji, kana tauya kumabhesi kwenyu dai mamboziya unhu hwekutora tsoka dzedu. Tozviziva muri hama dzedu, asi hamufaririwo skiri yedu. Kana tauya kumabhesi kwenyu dai mamboziya unhu hwekushora